Damai zote dauzata apa ndo achitwara vangana chef jazika yachibatsirane bana toona kuti vangana vapiwa apa toona kuti tinokapa zvakadii toziva kuti ndopita happy to meet you. Ndanga ndaudzwa kudhara kuti ndokwamuri ukadoma ikoko hamene zvamaita saka now you are here. We are here. No ma stakeholders ma villages are vari kumana chini sure saka vanapa kusungwa vari kuti izvoni chingada minifo yakadii kuti timanyise kutaura kwataida kuti tikaona vanhu vatinongozati vari kukanya nekumhanya avafanirawo kuitawo rimwe diki tikaona at least 10 maassistant anogona vakasimba anogona kushanda zvokuti tingaita mazuva mangani nawo vanhu tikaita 10 1 week pakati 1 week yakakuya yakawanda nemabhara right then vanhu vava vanongachibhadhara sei last time atakamboshanda navo vaipiwa takashanda vaipiwa mafefulasi plus 15 right vakapiwa plus varipo 50 plus varipo 1 week 7 days inenge ya350 haikwane because tinieli mari yatinayo inogona kuwacha tinoita chombofanire takamboita mumashure ati ndaigona kuti saizvi togona kurudza number from 10 kutora 6 zvatoda tatora vanhu 6 tochinegotiata nawo kuti pazuva tombodenshandira $4 very good todziko ichanako inisi takuvasapresa kuti mazuva edu akasawanda tasapresa kusvikapo 4-5 days izvozvirai tovekawo nepadikwanizira kana tazoona kuti vamwe diya yapera pasara 2 days nozotozosusumidzwa navafanhu vaekudaro iwo 6 year watinazikwa kwese chaivo tinogona pakuzosimudza mudhuri anew chapter togona kuti vakomana vangataaatopinda kana zvare maneza kuonesa tokona zvokutinera kana kutaira kuti kwaitange kumhanya paspeed yapa vakingi nainzwa zvakazvo mari yacho inaizosi tinokufa inoshandika nazvo zvinoativana vana kubvisa vesa tinoonesa nawo matemba tokupa ikaita imimi taakuisa muchikwama chenyu 400 paumasapo mazvinhu akamasapo then imwe zhinji yacho masapo kandi muripo ndida kugadzira ngaindimirire ndakajaira kuno kana ndiri furoma ndiende kuno tirikugara natesandira pamusoro yemasapo
pane zvataita zvese kuno kuti kupa 200 nditika iyo yabva kwamuri hainabva muhuni from you. Unfortunately hamuna kubvisa mese zvatatakatarisa but tiri kutarisa kuti vasina vaya vakabvisa tutura chikamuri kuti chikuya kuti tanzwana nani vazhinji vapa maexcuses I know kuti hamusati matengesa but otherwise tingadai tatoita inonzi exemplary papi pana zvandakuda ndoda kugadzira anonzi macoordinators handiti ndakatomira pana macoordinator ndeyekudedzerana kuti shuku yafana pasei uku kunaramba kupetwa aripo gondo ari kupi ramba kupetwa muchadimurana gondo kusaidi handiti achava coordinator kumwe kusaidi tanzwana nakagondo right tobva ipapo then tina perezaru ya uri kubatika ugona basa unodimurana mavhunga ari kupi unodimurana right vanhu vandikutoisa mukaona ndakufonera kuti endai kubasa nevanhu venyu ukaona usingateererwe nevanhu pane nyaya iripo handire vanhu vanonyengetedzwa masabhuku tovuka tapedza kuworkshop zvinoitwa vanhu handire havatuko vanonyengetedzwa kutaura zvakanaka so panapa pandikamira pana ndochunhu chenyizvi toda kuti tikwanise kupedza this exercise mapurisa tichanyanyo kuvastrena sterek because vanhu ava vanenge vachiuku vari kumhanyisa pabvara uku vari kunyora madhoketsi uku movati wozvivakira zvinonyadzisa ndizve hatiti zvedu havafaniri kutibatsira because pane pamwe pavatibatsira pane very crucial pavatibatsira kwatoda kutendai assistant inspector thank you very much madam thank you very much for your assistance but toda kuti most of the job tibate nemaoko edu secommunity tanzwana nakamasabhuku pane masabhuku ekumaward 30 vasiri mudhuze muno muna asista nemari handizvo kana duty riri just give them money makutaurirana kuti vakomana finance officer wedu aripo pana masubs there isusu tiri kukwanisa kubvisa mari yakati moregister ndofanira unozowana kubhuku rani ramasuku I'm not worried about money I'm worried about basa handitira masuku naassistant commissioner nevamwe vari kushanda vari pana vakamirira kuvakwa pana tinongofonerana kazhinji assistant inspector atondifonera tafunga kuti daiye mabhara vakandifonera mari yatinayo yemuhomwe isi totaura nefoni hatina nguva yesoya tichiuya kuno just kutengai handitira zvedu izvi zviri automatic mabhara utenga uya papi paground on the other hand mwari akakomborera akakuhwa zvakanaka handiti ndimi varidzi chinhi bweyane something woisa kuna masuku handiti ndizvo ninyorewo pana so ndo zvandoda kuti zviitwa basa ratove kufamba iri riri panapa saka matenzi ekushanda pavanhu vari mudhuze ndakati ward 16 ndei pano ndiri mudhuze handitika vazhinji ndiaitarisira kuti munofanira kusapota nemari because hamusi panapa vanhu vari kushanda pano vanoda kudya vamwe vacho vada kuti basa nderenyu toda kuti hurumende yedu isusu ione kuti nyika inovakwa nechi mapanzwa kapa pamunenge matengesa ipo pai huyai mungoita ka1 mimi muri madzimamba hati kutarirei mari kaisi zvandafara nazvo ndoya nazvo papi right tomuvha tichienda kumberi but paward 16 macoordinators tangira nhasi muri kuenda kunoisa vanhu mugroups tanzwanana uku najenge ndari ku right uri coordinator wekusaidi wandirika ndikakubata ndinechitaura vanhu vanobatika vamwe vacho kana foni havana saka kwamuti coordinator wairasa hapana kwaanogona kunhunga nako vanhu so mukanzwa ndakuisai mumagroups sekutaura vandiri kuita nditi ndiri kuti gurupu rako iwewe rine masabhuku mangani maakuita share kuisa basa papi panapa pane rimwe basa diki diki rida kuita rongochera mvura we can't use money on that vana ava ndo basa ravanofanira kudii kuita
tomirira rimwe rierera kane mari maroda mari. So ndangachizivezerana na assistant inspector pana kuti vamutara kuti toita sei panhamba yevanhu bozi mari yabviswa ida kuita direct kutodarika mari yatawana pana. Muzona isusu kune mabasa mamwe ada unosolviwa ndi but tikangodaro inotodarika which is wrong. Saka takata nhamba yema-assistants anofanira kunge ari pana atiri kubhadhara isusu. Tatizivezerana apa kuti tikarowa takadai tobva tavamhanyisawo futi kuti madhezi asawanda zobva zvaenderanawo nemari yedu yatinayo. Basa redu rodi rofamba. Saka ndo zvinhu zvandoda kuti zviitwe masabhuku. Ndikangokufonera kuti panapa panzi paroda chakati momhanya neassistants. Ana Pereza, thank you very much. You are doing a very good job. Ana Mavunga, thank you. Vese ana Gurwe, ana Jengen. Aiwa, rambai makadaro vana vangu muri kuziva zvamuri kuita. Because pane pango pandinoomerwa kuti ndoita sei asi ndikafuna kunzwa kuti tatomurwa district toenda ikoko. Saka zvinondisunungura izvozvo kuti basa riri kudini. Pane mawadzi ari kufungidzira kuti pango iyi rafungura iyi ngaivabatsire. Be very careful kuti vanhu vese vari kutongwa nemutora shanga handitika. Police post yenyu ndeipi? It's yours. Mese muri kutongwa nemutora shanga iyi ndeyani? Ndenyu. Munofanira kuivaka. Whether muri kurefa asi ndeyani? Ndenyu. Wadi 30 ndoziva kuti muri kustretcha unogandura newadi 15. Ana aziva iyi ndeyi. Ende munotsvaga something to do handitika. Muri kurefa mukwanise kuuya muchitora majuti but endesai something. Tatotanga foundation ndofunga muri kuona concrete. Toda kuraikidza nyika yese yeZimbabwe kuti hatisi vematare chete handitika. Pai pakanzi development ndo basa ratiri kuita panapa rokuvakira mapurisa edu imba. Imba ine rumu yemasero futi handitika. Ine sero ari kwete ndakazonzwa dispo vakazondinakidza rimwe zuva zvikanzi manje mugotangirwa kupinda musero so nevamwe vanhu bababa seri inobvisawo nyowani nevamwe. No, ndandichitaura hangu nyaya yekuti tine nzvimbo yekuti uchengetedzera vasungwa mupfungwa. Zvinorwadza kuti munhu asungwa achikubira mapurisa aneta nekumhanyisa. Tosvika panapa anakapeta kutaura kuti panapa hatina rumu yekuvachengetedza. Ndaambodzokera kumba tomuona mangwana unonzwa sei? But zvinoita here kuti mupurisa arare nemusungwa mumba make. Saka imbofunga ipapo tofanira kuti tikabata munhu wedu ukachiba ari dangerous. Avo vanenge vaine makii chete mauya naye tozomuona mangwana kuseni. Pane mamwe maculprits anoda kutomborara muinda zvisinei nekuti mamwe nyaya yake yakazomira sei asi vanomboda kumbopindawo. Avo vanongoitawo izvozvo kuti notokuona mangwana because iyi atmosphere irumuka unobuda wa munhu kwaye. So ndatite zvinhu zvedu ndezvedu masabu zvinoratidza nyika yese kuti makarongeka kuno kuZimbabwe. So ndo nyaya yandiri kuda iyoyo. Vane zvidhina zvandikati kanyaye zisati zvauya panapa tichange tichitasa vamutara. We should have to check kuti nhamba yezvidhina zviri kudiwa panapa nokuti tikaramba tichitengesayo handirika we run out of them. Tinogona kuzongoti zvidhina zvezvinei. Saka toda kucheka nhamba iri panapa tobva tacheka kuti iri kumbodiwa yese kuti tipedze ingani tokwanisa kuti zviri kurefu zvitengeswe. Mari yotibatsira kuita supply yekutsvaga mamwe malaborers anoshanda pana handi ndizvo masabhuku anenge vatengesa zvidhina izvo munonyoresa kuna Matemba list racho ndoona kuti uyo akatengesa mari yakati zvidhina zvakati so mari yoshanda pana papolice force yedu. Ndo zvinhu zvatiri kuda. Thank you very much. I don't know kuti pane vane mubvunzo here. Price zvidhina zvinotengesawo mari 25
hanzi 25 to 30 according nekunegotiate kwamunoita nechi, asi it's in between 25 ne 30 dollars ipapa ndo zvatiri kuda kuti zvidi 25 dollars saka $25 dollars. Saka vari kurefu munotanga maita 6 permission yekuti mutengese, then towirirana. Musangotengesa tisina kudi tisina kuwirirana. Toda kutanga kuona kuti zvidhina zvirikudiwa pano hazvifaniri kuuya here panapa. Zvinhu zvedu zvobva zvafamba zvakanaka, asi chinhu chiri kuchemwa nacho nemapurisa edu, kana tikati mvura ngaiuye, mvura ndimukona kuti inobva pekugeja tisauise vanhu vano usimbe pasabhuku. Endi kana mama kuisa vanhu musarare kumba foromani anenge ari pabasa rake, mukati ndiri sabhuku ina handiende kucherwa mvura ka, vanongochera madhamu maviri kuti tachera. Ndaikumbira kuti rosta rega sabhuku ari parosta anouya nevanhu vake osvikomira hako pamuti apo uri mambo but kumira kwako kunoita kuti vana vai vamhanye vaite chi basa rifambe. So ndo zvandoda kuti muite izvozvo. Right, pane mumwe anomubvunza. Zvapera handizvi? Right. Hamene vamutara mune ndinoda kuti ngotenda bezi kuti tinotaramba takadaro nokumunza kufamba nechinhu chedu chinokasira kupera. Yes. Zvaziva zvinoti remei but nongoshingirira. That's good. Chemunhu anoziva kuti hangu ndingati vagurwa kana kuti vapereza havanonokidzwa kudaira foni yavo. Yes. Guru ari kupi? Havasi tamboita mamissed call. Ari pane guru? Ndingaita missed call. Alright. Tinoita sabhuku mavhura. Ndakataura navo ndichiti mafoshori mashoma akashandiswa moshoni tsvaga mashoma chefuna kutsvaga pafoni yaSpeed akabata foshori yavanyowanda. Yes. Toda masabhuku atovaroere maoko vanonzwa nekuita. Uri kunzwa foshori yacho imari $10 dollars. Mona kuti ukauya nechimwe chinhu wakabata so sababa so $10 dollars hapana china. Bhara $45 dollars. Mukunzwa? Ndatimboitai kuti timboisa mwoyo yedu pamwe chete kuti someone auye nebhara uyewo nebhara uyewo nechi. Tinoda kungoti patabva panapa nokunotengesa kwatinoita zvinhu zvedu handiti. Tongoona kuti mumwe arikuda kuenda nei. Nebhara here $45 dollars nefoshoro here. Toya tichitaamo vanhu vedu nezvinhu zvipi izvozvo. Just that. My well wishers. Asi ndinoada kuti atanga achibva mumavillages angu. For example, vana vedu vari kumusha tikazovataurira ndakabata something panapa. Kumukuona foshoro ndaitengera kuenda uku. Tine mparanda dziri kurima zvakaipa kumusha uku. Muchaona kuti tinovaka apa zvikafamba. Soko paridzirai shoko riende kuvana risaperere pamuri. Kuti tiri kuvaka police. Let's go together. Thank you very much. Masabu kumuchenda mchoka mchoka rangu ile Hapa na uja mtakana. Ndima mapepa mchoka makazare mumure mapepa $500.